guys, nyaya ndayo nayo yakamira yakadai. Hanzi kana zvichikufambirai mushe, musafamba muchiti havasi serious nelife. Tiri kuzama. Ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere ndoti kune vese vakasubscribe to this channel. Thank you nesupport yamuri kupa. Nevasati vasubscribe ndichiti subscribe, click your notification bell kuitira pese panoupload the latest video. Guys, hamudarikirwi. Nyaya ndayo nayo ndiyo ndataura ine musoro wenyaya kuti kana zvichikufambirai mushe, musafamba muchiti havazi serious nelife. Kune vese vasiri kufambirwa nelife zvakanaka. Zvinhu zvakaoma. Kune vari kuzama kujoinidza, kuzama kubata papi nepapi, asi zviri kuramba. Mukatarisa vanhu ivavo in life vanenge vachinzi hapana zvavari kuita, vari kuita zvekutamba. Nenyaya yekuti munhu zvine zvisati zvakuendeka, chinoitika mulife chimwe nachimwe chine nguva yacho. Nguva yako inenge isati yasvika yekuti ubudire usuccess muupenyu. Vamwe vasuccessa muupenyu ndo vanenge vakubuda vachitaura kuti vana nhingi havasi serious nelife, vari kuita zvekutamba neupenyu, asi vasingazivi kuti munhu ari serious nelife. Ari kutozamawo kujoinidza, ari kuzamawo kubata nechino kuti upenyu hwake huindike. Hapana munhu anoda kutambura guys. Uyezve kune vamwe vabetseri vanobatsira vaya. Vamwe vanobatsira vaya vanoda kuzobatsira munhu abudirira kudhara, atobudirira kudai, atosuccessa ega muupenyu, ndo pavanotanga kuda kuzobatsira munhu. Asi kuti vabatsire munhu asati abudirira vanenge vachiti hanzi haasi serious nelife. Saka kune umwe munhu ava neconfusion, ava kuluza hope nenyaya yelife. Ari kushaya kuti odii. Ari kunzwa vamwe vabudirira vachitomuti iwe hausi serious. Saka ari kutambudzika kuti zvandiri kuzama wani kujoinidzawo kubata nechino ichi kudai kuti zvibude, ndibudiriro mulife, asi zviri kuramba. Sei? Ndiri kubhaisa papi? Ndiri kuresha papi? Saka nyaya ndayo nayo kuti kune vese vasati vabudirira mulife, vari kudzakisirwa nevanhu, vari kushorwa nevanhu, vari kushorwa nevabudirira, usaluza hope, usaita confusion. Ramba uchiita zvauri kuita izvozvo muupenyu, unobudirira chete, inguva chete isati yasvika. Sekutaura kwandamboita pava kuti kune vanobatsira, vanozoda kubatsira munhu abudirira kudhara, but pakubva paday 1 achitambura anenge achingosiyiwa akadaro. Kuti vamubatsire vane vasingadi kumubatsira, vanenge vachimushora, vanenge vachitotaura kuti hanzi unotoshoresa basa redu, ndikada kukubatsira unotishoresa. Zvese zvaunongochiita muupenyu unenge uchingoonekwa senge uri kuita mahumbu, because unosvika panguva yekuti unoshaya kuti ndechipi chaicho chandichabata panapa kuti zvinhu zvangu zviindike. Wakungoti chero, unoita chero chawaita, hauchasarudzi. Vamwe vanhu vanenge vachiona sekuti uri kuita majokes, uri kuita mafanisi, asi iwe utori serious neupenyu hwako. Ndo pandiri kuti kune vese vari kufambirwa nelife mune zvakanaka, musati kune vamwe vasati vakufambirwa nelife mune zvakanaka, musati havazi serious neupenyu. Vatoriwo serious, asi inguva isati yasvika chete. Kana zvichikufambira zvakanaka, musafamba muchiti havazi serious neupenyu. Munhu ari kutotry, hakuna munhu anoda kutambura. Zvangofanana nekuchikoro, tese hatina kupuwa pfungwa dzakafanana. Vamwe vanogona, vamwe havagoni. Vamwe vanotoda nguva chaiyo yekuti agokwanisawo kubudirira muchikoro. Ukafoira kuchikoro, mubereki anondokuti hanzi hauzi serious nechikoro. Asi mwana atoriwo serious, ari kuda kupa. Hakuna munhu asingadi kupasa, hakuna mwana asingadi kupasa kuchikoro. Same neupenyu, hakuna munhu asingadi kubudirira mulife. Kuchikoro kune vana vanogona, kune vamwe vasingagoni. Mwana anogona anenge achinzi ari serious nechikoro, asi mwana asingagoni anenge achinzi haazi serious nechikoro. Zvimwe zvichidawo kupushiwa, zvimwe zvichidawo nguva, because hazvifanani. Same applies neupenyu. Umwe akapasa kuchikoro ari kutotadza kupasawo life chaiyo.
asi akafoira kuchikoro ari kutobudirirawo muupenyu. Saka guys, kune vese vari kuluza hope nenyaya yemashoko evanhu vari kutaura vachiti hauzi serious muupenyu, usaluza hope, usaita confusion. Ramba wakatsika ipapo pauri kuita, ramba uchiita maitiro ako auri kuita iwapo. Thank you guys. Ndichingoti kune vese varikabudirira mulife, vari kuti kune vasina kubudirira mulife, hamuzi serious muupenyu. Vanhu vatoriwo serious, vari kutozama kuita zvese, but zviri kuramba, inguva isati yasvika chete. Thank you guys.